Hear me. Yes. Uzunguva ndiri kureva. Une mwana wakanengo anorapa zvine umari kanengo oyorapa vana kanengo arapa vana kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana arapa vana yemi vararapa vose vanorwara nepfungwa vanorapa vose vanoda mbereko kanengo vanoda mabasa kanengo vandeswa nevana kanengo vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza Vane... Dzefoni. Eh. Ah, namba dzao hatina tinedzo mwana wacho. Bueno. Nedzemukuna Warando. wako. Muritani? Makadiwa vazukuru. Mukuona mukhanani? Mukuona nyaya yenyu vakomana iyi. Kufuna ti ti tibatsirane. Toda kuti tibatsirane nyaya iyi. Paiwani afuna tabwere. Iye baba wenyu iye anofanira kuti auye. Nkhani yakachiita iyi Nhau yaakaita iyoyi yakaipa. yakashata nhau iyoyi. Wabva? Mazvinzwa komana? Ngandikuona pagirasi apa. Nyaya ndikuiona pagirasi pangu apa. Kutora mabhurukwa evakadzi, Kutora mabhurugwa evakadzi, kutora tsvina dzavantu, kutora tsvina dzevanhu achiika. achiisa Tsoka dzavantu, tsoka dzevanhu. wabva? Mazvinzwa komana? Zvakachiita ndozvikaipa. Zvaakaita zvese izvo zvakashata. Mambo amfurani nenkhani imeneyi. Mambo havatoide nyaya yakadai iyoyi. Kusvibisa nzvimbo. Akasvibisa nzvimbo yamambo. Mabhurukwa yarora. Mabhurugwa evaroora. Angana mangasi mabhurukwa ya 16. Angani mabhurugwa mangani? 16 umwe umwe wana asvibva 16 mwakatiregwa 8 neremwana wavo musikana ranga riri 1. Zvichiita zvozvo. Zvinoita here izvozvo? Mambo akachitirana nenkhani imeneyi. Mambo pamakana kwamambo mambo vakati kudini nyaya idzodzo? Vakati fambai. Bwino mabwera kwatiri kanengo. Mauya kwasekuru Kanengo ka. Kufuna nkhani iyoyi imaliziwe. Toda kuti nyaya yeitwe ipere. Mambo ndifuna ndifuna mundipase nungo dza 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 mambodzo. Namba dzamambo ndichazodzidawo. Ndifonere mambo ndiwauze. Ndichafonera mambo ndotaura nawo. Kuti munthu uyu afana afana kupatiwa bhiso mankhwala yake ense anayo. Munhu iye anofanira kubatwa mishonga yake yese ibviswe. Zvifumuke Zimbabwe yese zvidzirembo. Eh, Zvinhu izvo zvinofanira kuzivikanwa neZimbabwe yese. Wabva? Izvo zvifumuke. Peter. Vamosi. Makamera kana kutengewa. Makamera unotorwa. Zuka. Mbobuda panze unouya. Munasema tupita wenda rupoti. Mukuona zvikuchitika? Ukuona zvinhu zviri kuitika apa. Pakane ndikulewa. Panyaya yandiri kutaura nezvayo. Mambo afana kudziya nkhani Mambo anofanira kuiziva nyaya iyoyi. yekutenga mabhuruku evantu. Yekutora mabhurugwa evanhu Unokora mbo madhodhe muti mundu akanakanyoko. unoona matsvina emunhu kana aenda kusango Munhu nebatsira wofika kule unokora unokora tsvina yacho. wosvika kutakura tsvina yemunhu iyeye Woika mupurastiko. woisa muplastic woisa mushonga Osa mushonga osunga. wosunga Onyora zuva ratora wonyora tsvina. zuva ratora tsvina Nanguva yacho yatora tsvinayo. nenguva yatora tsvina iyoyo Zvinchiita zvozvo. zvinoita here izvozvo Revani meka ndikanda ndareva zvimwe. orit taurai iyi nyaya yenyu mamira yakaita zvimwe ndataura Kubva kwokutanga. kwokutanga Ndingati ini ndinda ndiripo mukoma wangu ari kuSouthern. Pasheka mwana wabamunini ivavo anga ari musoja achishandira kuno kuHarare. Achibva auya kumba isi akasvikawo manheru emusi akasvika tichibva tarara. Mangwana kuseni tibva tamuka kwanzi kuguva tikaenda tika vanhu vanochera vakapedza vachengetwa zvakanaka. Tichibva tararapo sevekama tibva mangwana makuseni tomuka tibva tamuka noona mashizha. Tinoona mashizha pakazoita nyaya yekuti pagohwa kwenhumbi ndo pakazotanga nyaya. Pane mapikicha emazikadhi anenge akafotwa mazihombe aya. Ndo raidiwa neumwe nemwana wacho mumwe mukomana anga ari 6 akati mabudisewo saisi apa dzimwe hama dzinodawo dziri kure dzechionawo ipapo. Baba akati mapikicha aya hapana. Kwai pandakabvisa mumba muchigadzira kuti muchiuya munopinda mukoma eh, mukabude zvinhu ndakamabudisa ndikamaisa apo imi baba mukamatora ndo andioda. Aibva tanga popota ndikati hana yangu apopotera mapikicha nebasa rei panhumbi dzigohwe. Uye akati kana ndingoda chi mapikicha auye. Ndopa baba vacho parikati kana munawo budisa chi mapikicha nyaya ipere toda kuinda kwatobva kure. Vanhu pakati hayi vaibva vaenda kwaya ne 3 kwai kana iwe i 6 toda use akakwana. Ndopavakanzi dzokera pamunotora mamwe ndopavakadzokera vanoti uya ne 1 mwana ndopakabvisa bhachi akaisa pasi akati baba muda kuona nenere ndati torai muise chi mapikicha Mwana wavo. Mwana wavo. Ivo ndopavakati uya mwana ndopakati mozati mangu mashungurudza vanhu muno munzvimbo mudoshona vanhu vose muda kwezvinhu zvenyu. Uyu mukoma wangu akafa uyu makamudza kuti imba kuda vakapa uigare iye zvaana kuigara uisai chii mapikicha wapasi pano tipedzerane. Baba vanhu pavakainda takatozoona mama yangu abvoka akati ah zviripo vanotiza vatoinda. Ndikati oh ko ino vagotiza vakatiza nyaya mapikicha here kwanza vana vacho vamwe vanga varipo vamwe vakomana vakanyara vakati ah regai tibise zvinhu zvose mutemo todongoita nekuti hatina basa navo baba kana vadotiza ndopakaenda pamodrop yaiva mukomana yemusoja vatanga kubudisa dzimwe nhumbi dzangu vaseka otai nhumbi dzangu vasiya dzira nhumbi dzangu vakusiya idzi kubva vabuda chimwe chibhegi chachirimo chachakakura kutodemo chakatokwirira kudemo chaa chakakiwa chakasonewa futi paipa pane kipa yapose vakati pamwe ndezvemusoja uyo akadii akafa zviri mukati regai tivhure tione kuti munei ndopavakanovhura vachinovhura mamune zvimapepa bag pepa bag zvava zvakazara muya zvakangosungwa sungwa vaibva vanoti komwe zvakasungwa sungwa zvinji pavakanovhura muya vachinovhura mapepa bag akusungura one pepa bag rekunodemo vachitanga kuwana papakanyorwa vamwe muzukuru pavanzi justice fuzirai munevhu pango justice fuzirai ivhu iri ndire rinodemo vaona muchipepa chingoyangwa kuti shoka yejustice fuzirai Okay. Vachinoda paya vachinoenda pechitu vachiona mune nhumbi dzemusoja ye dzatichaona ye yakanongwa tichaona dzakanyorwa paya Tichaona tichaona shindi dadira shindi acho shindi vachinobva paya vachinoda vachinowana mune uyu kondomu rakashanda rakanyorwa rakanyorwa kuti kondomu iri ndikufungidzira kuti ticha akarishandisa rakanyorwa ririmo muyazve futi vachinovhura vachinoona mune pendi yemukadzi waticha eh, yakatonyorwa kuti pendi iyi yakadova nezita rekumusha kwemukadzi wacho eh. zvose nesenemu asina anenge zita remukadzi waticha asi vamwe vapo ndokataura kuti mukadzi waticha ndiye nezita iri vachiteverera kudero kuchibuda yemurovora kuizonobudawo zvimwe zvakabudawo ndingaita sepamwe ndiende pano pamhepo ndingataura zvisiri izvo eh. Pakabuda vakati mavhudzi emudzimai wavo ekumberi hmm. aivamo muchipepa chimwe uchinda svina yevarovora pendi yemwana wavo futi yaivamo eh, kana ingava ntove yemadhongi hmm. yemunhu anonga negachinawo yaivamo mavhiri emota yakauya kuzotora nhumbi dzemuroora wavo wadoona avandonyora vhiro rido vamo kuti mavhiri emota eh, yemota yakazotora nhumbi dzemukadzi waticha mm. ndo chiitiko chakaitika uko asi nyaya yadero pakaita sekuti pakaita sekuti pakazonyorwa futi mazita elist evanhu vakafa mm. nevamwe vakapotsa asi vose vaivapo vamwe vanga vaitwa vomo vachinyora list vachitevedza nemafiro avaifanira kuita ose anga aripo vachinyora vakadero saka nyaya iyi payakadero kati a ah, zvatikapana zvichaiti munhu ngachimanye kupi kwasabhuku adani sabhuku auye mumwe achienda kwamambo kumazivisa uno zvakati chiko chateva kuno vaibva vazivisawo chiko ichi vakati ah, ino yemuru wemuno asi adati mudini musagwa fambai mugadzise nyaya iyi zvakanaka musaita zvekugwa nekugwa kupedzi chii dambudziko hmm. kati hauraiti paita zvakanaka kana vadero ivo vaya ipapo kandose vatiza asi vataenda kuno mukoma vakati tinoda tichi imwe chivafonerai mutaure navo kuti ivo vadii vagone kuuya titaudzane panyaya iyi mongoti mukomana uya anga achipopotera chii mapikicha aya waindi achidzoka tigove nhumbi vaya bamunini vamwe vaibva vatoti a ah, eh, vaibva vafona halo eh, ah, bamunini dzokai kuno nyaya yatova kuno yatova yeuroyi mabatigwa bhegi hmm. vakuda ti avachega kudzoka kupi kwatiri kuya tisogadzisa nyaya iyayi nekuti isi kwati imwe chingoti uya akachionesa wadi wainda musavaudza izvi eh. ivo vakuvaudza zviya zviri kuitika saka ivo vakabva vaita sekuti ivo varamba kuzodzoka isi bva taisi tosi taparara tainda ivo vaibva vazosara bva vabuda vasangana neuya mukoma wavo uya vakomana bva vazoona kati bva tavaona vakati ako saka pamudhara ange masanganawo saka mati todii nezvinhu zvaitika izvi vaya vakati ini ndinavo hapana asi vari kuti ndohla kuti tifambe toga zvisingazikanikupi kumapurisa ndati ndokumapurisa munyorwa tsamba kuti gone kudii kufamba tose. Saka tibva tazonzi mangwana acho vakavatawo pari pane vamwe vatete. Mangwana makuseni muka vachinde. Saka mangwana makuseni pakamuka vana vacho vaya pakawati baba vari koko. Vakabva vamanya kuya kana kuti nhasi iwe haudii haubudi vava vana vavo chaivo chaivo vakudera. Isu taingoonawo tikati kana varume kati dati vaite zvekufamba ngatiite zvekufamba tigadzise dambudziko iri. Vaya ndo pakati kana tododii dadombo mutakataka nekuti zvakangura atishungurudza zvinhu zvakatiitira kutora kuti mapinde varoora vedu achidai achidai vakadzi vangu mumwe chete vaviri vose vakaenda nedambudziko iri ravo tada varova saka vaya vanobva fundira chi mota kuti inozotora mota ichibva yauya ichibva yamira saka vaya vakapinda mota makamuza magarira mota ya mota yaibva yadzvengesa vadzosa mumwe achibahwa mota yaibva yaenda mberi ichibva mota yazinogara futi mberi ichibva yabahwa paya pazoda mwamwe sekuru vedu vaibva vauya vakati kana imwe hapana chinonetsa kumapurisa chingoendaivo imwe vana vacho nyaya iyi munotaurwa muripowo ndozvakanaka vaibva vati orit saka mota hatinazopana tose vakazoenda vamwewo isibva tasara saka vaya vakazodzoka nemhinduro yekuti ah, tadzoka mudhara tadii tasvika paya mudhara akatenda bhegi nderangu asi kudiwa nerimwe riri mugomo saka ndichana chida chekuti ndifambe nevana vangu tisingabwi saka ndosandave kuno mapurisa kuti tifambewo pasina kugwa asi zvinhu zvangu nandichazvidii muno zvashungudza chii vana vangu kanzi hazvo kana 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 makadero musikana uku imwe vana vangu baba vanetsika hatinetsani nekudzoka baba vakati ndoda mboenda kupi nepasabhuku inoza sabhuku ndigoti mangwana toita zviya ndo pavakadoenda baba nekutotiza nekutoenda nanhasi hatisi kusati vari kupi pane zvasiyiwa here plus ya plus pakatanga zvinhu zvacho zvichitotanga kuitika because ndandisipo ndatori kusouth africa ndichinzwa zvazviripo because vamwe vana sister vangu vanga varipo ndingati pakaitika zvinhu zvandataura iyi ndizvezvo but panofamba patisei pandoziva but ndofunzira kuti uchaparondedzera kana ndikamurangaridza mangorondidzira imimi hanzi pane nyoka yakadarika nepamunhaka nobva yasvika ikanopinda mutende nyoka yaipinda mutende inobva vanhu vakati no nyoka yaipinda mutende nyoka yaipinda mutende vanhu vakati ngatoda uraya chi nyoka iyayi parufu ipapo parufu ipapo vanhu vakati toda dira mvura chi nyoka inobva yanopinda mumwena ndobva vakati anenge angodira anenge angogadza mvura iyoyo pamoto ndeteura ndobva aramba saka pakano hanzi mukadzi wacho ndopaka ndiye akazotanga nenyaya yekuti no iri tende rofanirwa kudii rofanirwa bhunyiwa bhozi vakambotsvirwa nedzimba nobva vapiwa zvimatende zvezvi kazi tende rofanirwa bhunyiwa saka pakazonoenda mutende makunobhunyiwa hanzi makwanikwa mune mune saini yekarinda so kadiki so kakane nhumbi kachitova nenhumbi dzemu akatofa musoja yeye saka vanhu pavaitsika tsika pepa ndo pakawira paya paya pava vakadovaka vakadoisa zvitinha vakadodi iri saini yechi yekuratidza kuti chikuva like muchitende checho Asi mazita evanhu anga akanyorwa ipapo ndofungidzira kuti akatora almost one hour achiverengwa vanhu kuti zita riri chiverengwa kuti chosunungurwa chipepa chitorwa zita kuverengwa kuti ningi choiswa kusaidi vhurwa chimwe verengwa almost maybe one hour ndo ndo mamune mapendi pamapendi zvaiverengwa izvo zvacho zvaitorerwa vanhu izvo zvose izvozvo ah, akauraya vanhu vakawanda ka mari apedza musha Hanzi munhu iye akauraya vanhu vakawanda ka ah, ah, apedza Saka imi kwamuri kufamba musati mauya kuno kwasekuru zviri kunzi chii? Ah, pakawandisa vachingobahwa. Asi kuti vana vacho vaidi vairamba. Kumashure uko takambonetsana nenyaya iyo. Ndati inini ndakambotonetsana navo ndikambotogwa navo. Kadhi iri nderani manje? Iri kadhi iri rina ivo bamunini na nevamwe mukoma wedu wakashaika. Saka kuseri kwaro kwakanyorwa kunzi chii nayo bamunini? Kuseri kwakanyorwa ndonoverenga. Saka munogona kuriverenga zvavakanyora futi pakadhi iro. Because kadhi rakanyorwa kuti 18 October 1995 13 stroke 5 95 evening Thursday going to see Amai Tekile meet the news that when Obvious have already planned my death very very soon and later then of no strong reason Jay Shindi after reaches Obvious Dadirai question mark question mark question mark the boy is so innovative question mark question mark the, the very bad boy who caused the death of my mother ukama hwavo hwakamira sei vanhu vaviri ndibaba nemwana ndibamunini nemwana because mababa edu sekuru vedu ndevamwe chete vanga vane vakadzi two saka babamunini ndeveimba diki isu tiri kuimba hombe ndo mamiriro akaita ukama nabamunini saka mupenyu here? Bamunini ava mupenyu. Aya mumwe wacho. Uyu mukoma akadoshaikwa. Saka kadhiro Nezita rake uyu mukoma akadoshaika rarimo mubepa umomo rarakadonyorwa. Because mazita anga arimo ndevapenyu negore ranenge akafa kuti afa gore ripi nevanorarama vamwe vakadonyorwa toti iwe uri panhamba yakati inini ndakadonyorwa kuti uri panhamba 11 vanhu vangachitonzi vanofanirwa kuti vanenge vachifanirwa kuti vafe. Ko time yanga yakanyorwa gore renyu vaminzi muchafa rini? Gore gore ndo rasina kutaurwa kuti gore ripi but pa vakandiudza vakaona zvinhu zvacho because ini handakwanisa kuzozviona because ndandisipo because bhegi rakazotorwa ne because rakaendwa naro kumapurisa rikatorwa nemwana wacho saka mwana wacho still so far hatizivi kuti bhegi rwakarisa kupi kana kuti riri kupi. Asi mwana iye anobvuma here kuti baba wake ani mati vamwe vaimboramba pakazobuda bhegi akabvuma here kuti baba vangu zveshuwa vese vana vacho vese vairamba but iko zvino vakubhilivha vese vana vacho hapasina ari kuramba even akatora bhegi wacho even akatora akatora bhegi ndiye akatokonzeresa zvinhu zvitobuda mumba ndiye aitopenga choti kana pasina kubuda zvinhu izvezvo ndodouraya munhu. Imi kwamunofamba zvinombonzi uroyi wacho ndewekuti vaite sei? Ivo tichifamba kudhara tichinzwa nyaya yavo uyu vanonzi vakaromba kumashure here uku ndo mataurwo ezviri kuchingoitwa zvitoitudzwa kuti vakaromba. Saka izvi zvozoti vaizopinda mhuri vachizodidi mhuri hatizivi kuti chii chiri kukonzeresa kuti vadaro. Asi upenyu hwavo hwakanyatsotiwo munhu ari kuromba here because vanhu vanoromba uroyi wouraya vanhu basi. Vanzi ndounonzi uroyi ungouraya vanhu chete uroyi. Kungonandizwa vasina kuuraya vanhu. Kuuraya nekudya vanhu. Ndokane yacho. Ndonhau painenge iri. Okay. Saka vobatsirwa sei vazukuru ava sekuru? Ah, pankhani yavo tifuna kuti tiende kumwe kwavo afana kufonera vana vacho. Vanofanira kufonera vana vebaba. Tifike pamwe. Iye asipo basi ngachosa zvinhu. Iye asipo zvinhu zvinobviswa izvozvo. Ndokane yake. Ndonhau iripo vakomana kuti vabatsirike. Vanobvuma vakafonerwa. Tisingazivi zvedu kuti vangabvume here kana kuti. Kana vanenge vane mari here pauye kuuya asi. Aba afonera afonera kuno musati masumuka uku. Zvinoita here kuti mafonere mumbotaura navo musati mabva kunoko? Ya, togona kumbotry kuti tivafonere because vangokwira mabhazi auye. Imi mimbotry kubata vamunokwanisa kubata momuvafonera kuti vanokwanisa here kuuya mozouya nemhinduro kuna sekuru. Kana ivo vana vacho vachikwanisa kuuya. Apiti. Andi mambo akaudza ndifambani? Andi mai venyu vakakuudza kuti fambai. Ani? Mambo. Mambo. Ivo va mambo vakati fambai. Mambo akati fambai. Ari chifani. Ari chifani. Shindi. Shindi. Muimba yeumambo komwe. Muri kuimba yeumambo futi. Aiwa zvakanaka izvi. Zvino basa nemambo mambo kana ndifita anouziva basa chatidi. Mambo anongoudziwa chokwadi nawo anenge achiiziva. Eh haa iko vanoiziva. Vanhu vanotoiziva because zvinhu zvakaitika mumusha mufamily saka zvinhu zvese vanotozviziva. Plus nezvinhu zvese zvaitika kumashure vaitozviziva zvese zvinhu pese painetsa pataimbonetsana chii. Saka chimimbo chitsudzukani muende panze vakafonera nzani. Alright, sunungukai zvenyu muende panze mofonera vamwe mozouya nemhinduro kuna sekuru. Asi musati masunga sekuru Kanengo makavanzwa nani kuti muzoti handi kune munhu ndofunga tinogona kubatsirwa. Sekuru Kanengo inini ndini ndakavanzwa because mukoma wangu inini akambouya kuno work family kwedu. Saka ndo akandi direct akati enda kuna sekuru Kanengo. Okay. Because ndo akatitaurira izvozvo akati ivo because vakambotouya kuno vakabatsirwa dambudziko ravo rikaita zviri right. Okay. Saka ndo vakandipa mafone number chichi ndo pandakatanga kutaura nasekuru Kanengo ndiri kuSouth Africa. Okay. Kusvikira ndazouya kuno. Saka watobva kuSouth Africa kuti muzobatsirwa nasekuru Kanengo. Ah, tinotenda. Ah, maita basa. Pakanaka. Tanizamu. Hear me. Yes. Uzunguva ndiri kureva. Une mwana wakanengo anorapa zvinewo mari Kanengo uyorapa vana Kanengo arapa vana Kanengo arapa vana. Vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana pahana yemi. Vararapa vose vanorwara nepfungwa, vanorapa vose vanoda mbereko kanengo, vanoda mabasa kanengo, vandeswa nevana kanengo, vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza, vaneswa nevaroyi kanengo, vanobvisa zvikwambo zvese ka nanga kuna kanengo oyo vanowanikwa muZimbabwe, usazoti hauna kuzwa. Kanengo rapa vana, kanengo rapa vana oyo. Mudzimu ndiringe wakaunza nhume yako kanengo, mudzimu ndiringe anochera chirumidzi yaunoda, mudzimu ndiringe kanengo anobata basa, mudzimu ndiringe kanengo irapahana kanengo arapahana yeah. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete, dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete, imwe midzi inonetsa kuchera inoda kanengo.